General Chiwenga vamira neZig vakati vanovimbisa hondo neupi zvake anozama kuda kuti Zig rigotadza kufangshena munyika yeZimbabwe. Vanyasoratidza kuti vari serious uye munhu anokuandamaina kana kumisa Zig wataona munhu iye asingachararami. Sanapinda mashoko avataura tibva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Panapa Mzimu ai panoyanyoga wachinzi he said Zig is there to stay forever. The new currency will therefore not be subject to exchange rate volatility or manipulation by speculators. So speculators somewhere where you are jamming around trying to play around in the supermarkets, we know you behave or you get shut down or we will lock you up. Two things. The Zig is expected to provide a lasting solution to inflation expectations, which is critical for sustained price and exchange rate stability in the economy. Given these boundless benefits, I therefore call on the public, the private sector, including households, labor and businesses, civic society and the international community to fully embrace and support the Zig currency. Mashoko a VP Chiwenga autaura kuti aiwa anyone anozama kuandamaina kana kuda kustopa Zig aiwa tikukuona tikakubata uchibehave saizvozvo aiwa tinokushut down and then we will lock you up. Ndo mashoko anotaurwa naVP Chiwenga. Aiwa tanyatsoona kuti munhu achangobatwa achiti ada kuzama kumisa Zig aiwa anogona kutokwara, anogona kutokwarira iyoyo kana kutofira iyoyo. Muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko ataurwa aiwa naVP Chiwenga. Pinde mucomment section medu saka no subscribe kulike pachitena on the bell icon. Tamboshora mabdisa anokupa pano paZim News Live.